Ndauya nenyaya yakamhangara naGrace naKabau unogara muHeathcliff Consortium achimhangarira Angela Jirira anogarazve muHeathcliff Consortium. Iri nhau yechikwereti chemukana 1570 ndiyo nhau yandauya nayo kudai. Chakumbirawo Grace naKabau kusimudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Grace Nyakabau ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi ndokumbirawo Angela Jirira kudza ruoko. Ini Angela Jirira ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka, isa ruoko pasi. Grace Nyakabau ndokumbira kuti uzivisewo dare chaite kuti umhangarire Angela Jirira muchidimbu wakagara pasi. Pamusoro iwambo ndamhangara nyaya yangu pamusoro pemari yangu yemukando yeraundi yandakanyudzwa naAngela Jirira. Imari 1570. Angela, nyaya yako yakakwirirwa dare waiti imari yemukando 1570. Pamusoro imambo nemivedari yese ndakabuda ndine chikwereti kumukando zvechokwadi. Taitamba tese mukando ndoka ndabuda ndine chikwereti. Pandakabuda ndine chikwereti ndakadzokera kumukando ndikanokanda $30 pasvondo rega rega. Ndaikanda $30 ndoyandaikanda. Ndakanda $30 yangu, vanhu vakasvika pakuzomushiya mari. Vanhu ndobva vashiya mari. Ini handina kuenda kubhoza, handina kudedzwa. Mari yakashiyiwa kumukando. Ndobva ndaita the second round because mukando wedu une ma2 terms. Ndobva ndaita second round yandaikanda $100 every week kusvika tisvike 27 weeks sengedza nanamboita pekutanga. Ndobva ndakanda mari yangu ichikweretwa ichibereka iri kumukando. $100 every week ndo mari yandaikanda. Saka ndakakanda mari yangu gore rese ndichiexpecta kuti munhu wese wandakanga ndichinzi ndine mari yake anowana mari ikoko. Mari yakashayiwa during my absence ndakanga ndisipo. Saka muchidimbu kuti hamuna chikwereti chiri kutaura naGrace Nyakabau. Chikwereti chiri kutaurwa naGrace Nyakabau handisiri ndofanirwa kuchibhadhara. Aifanirwa kupuwa mari nevamwe vake segurupu because ndakadzokera kwandakanga ndatora mari ndokwandakadzokera kunokanda mari because mari yange isingapuwe ma-individuals mumaoko. Munechi chaimairatidza kuti maibhadhara mari pamwedzi pega pega. Kana ainyora mabhuku aine mabhuku acho because mukando yauzi wamanje manje unofanirwa kunge uri wa2019 kana kuti 2020 kana ndisingakanganisi. Saka ainyora mabhuku, kana aine mabhuku acho umbowo huripo. Handizoziva hangu kuti ainyora mabhuku anawo here kana kuti haana. Kwemimi chii chaizoita kuti pari kushayiwa mari munge musipo muchida kunatsoona kuti vanhu vapiwa zvakaringana. Imimi maizenge musipo sei pese pese? Handina kufonerwa, handina kana kuudzwa. Handina kana kufonerwa kana kuudzwa kunzi mari iyi yakushayiwa. 2019. Kana isiri 2019 2020. Ndizvere naGrace 2022 rine gore rechi3 taita mukando. Wadera kuti Ndati ho. Ho kureva kuti ndifunga ndarasika pamakore zvino. Ndifunga ndizvo. Mukando yoitwa navanhu vangati? Tanga taise gurupu ka. Saka munhu nemunhu mazita ndoaziva asi munhu nemunhu anga ane mazita akawanda ekuti inini ndakazvimirira ndaikanda mazita 10 ndiri 1 ndichikanda 100 pawiki
kusvika ndibude. Wakurukura nyaya here naAngelo yemari yamutaura. Wakuti akakurukura ndakaenda pamba pavo ka4 wakamboya kumba wakandipa 100 US wachiti ndichafanira kukupai pamwedzi wega wega mari yenyu kusvika ndipedze. Akandipa muna February gore rineri. Kubva ipapo haana kuzodzoka kuneni. Angelo wakaisa $100 kuna Grace muna February. Ndakamupa. Yanga iri ichi. Angati zvino vanhu havana kumupa mari. Handina kuwana mari pakashayiwa mari. Saka sei wakabva wazongoti zii? Ndakati zii nekuda kwemaproblemazi etina kwangu. Nditoriwo nesituation yakaoma. Asi pawakatanga kuedza $100 iwaendesa uchiti ndei? Mai nyakabavo vakati handina kupiwa mari pakashaya vamwe. Saka mukudaka munoita nyaya yenyu panze? Zvichireva kuti iwo wanga wagamuchira kuti unoda kuendesa mari kuna Grace? Wongu ndanga ndagamuchira nekuti vanhu vanogarisana mulaini rimwe chete. Saka chishingirira kaupedziseka mari yacho? Ndosaka ndati baba ndine dambudziko zvekuti dai kwanga kuri kuiwana ndaivapa mari yavo chero uku ndakanyudzwa ngo mari yakawanda ava ndaivapa mari yavo because tinogarisana mulaini. Saka tiri kudii apa pakuti upe Grace mari? Kana zvinhu zvanditambanukira ndinomupa. Handiramba kana zvinhu zvanomupa mari, kumpa mari. Ndinomupa mari yandinenge ndawana. Mari. Ndingape figa. Because ndakaomera. Akakanda 27 weeks $100 sikora waito. Banda isaviko kumukanda hapana chandakaziva kubva pandakanyudzwa mukando. Ndakati andakashaya mari yekuti ndichirambe ndichiendera mberi zvekuti akazoita mumwe mukanda handizvizivi. Asi kuti pandaitsika pamba pake ndichitaura nezvemari ndaitenda nemurume ndikati ndokumbirawo mari yangu yamunayo yemukando yechikwereti changu chamunayo. Ngati mati baba. Ati zvoni akakanda $100 for 27 weeks achiita mari ishiyo ikare chikwereti zvake. Ati ndo matauro wewe. Dzimwe kukanda kwaita. Angelo, tipetizo. Uri kubhadhara sei mari? Ezvine zvandisandasiva handiri kukumbira. Nokuti ndinogona kupa information kudare unoitei? Hapana. Hapana zvandinoita ndinongogara zvangu. Zvakaita munhu akangogara ma100 murume wangu ndiyaidi. Saka unogara kavasi nemurume wako mukurukurira nemuwirirano? Murume wangu anotoriwo neissue yekuti mari yefanhwa yangu yakapera pandakabhadhara 30 pekutanga ndikakupa $100 page 2. Saka mari yefanhwa yangu yakapera because ivo vane mari yavakawana kuzoti kusare balance. Vakati nyaya dzemukando idzi dzikaidzi vakadzi muri kungo apa munapo tumacha apa chamusiri kuona chekuti nyaya dzemukando dzogona kuputsa dzimba idzi. Ene muri mobva wangoti haa ndandoita nazvo ndakuenda ini. Handizivi kuti mutemo chaiwo hakuna mutemo unotendera zvaunoita izvi. Hakuna. Tinongozvitaura sezvizvi sevanhu asi hakuna mutemo unozvitendera izvo. But muri kumhanya nazvo muchitaura muchitisana zvamuri kuita kana zvakanaka munenge muchifara. But kana zvazoshata so tinadzo dzimba dzakadonha nenyaya dzemukando idzi dzamunomhanya nadzo idzi. Zvinozvibvunzei kuti tiri kuita zvinhu zvinovaka here kana tiri kuita zvinhu zvinoputsa. Nhasi unoushamwari hwenyu hwapa nekuda kwemukando wamaiitirana. Iwe watouya kudare ukati idarira chandibvisi. Ndakuramba nditorina baba. Inokurukura nemurume wako mundipe payment plan yekuti muchabhadhara sei mari muchabhadhara sei? Mukuibhadhara sei? Mukubhadhara mari uye sei? Kana mati muri kumupa $30 pasvondo ndizvozvo? Sezvamaibheka? Hatete handikwanisi yakawanisa pasvondo. Zvaona handiti 50. Pasvondo handitoigoni kana 50. Kana musingataure zvinoshanda ka. Pamwe pamwedzi ndikatoshingirira. Kushanda kwakaita mambo ndechekuti dzimwe nguva handitarise chiso chako kuti ukuda here kana kuti kwete. Nekuti kana ndauya kudare dzimwe nguva ndokumanikidza. Waramba kubvisa idara asi yekukando ndogona kukumanikidza unondibhadhara. Aiwa idara ndakuramba ndotsvaga. Chindipindura zvine musoro zvauchaita zvokubhadhara mari yemukando yeshamwari dzako idzi. Hapana mambo pakati penyu apa.
ndimi maintirana mega pachenyu. Ndiri kuyananisa imi. ndokwanisa kuvapa $20 pamwedzi. Haiti. Ndiye handokwanisa kuwana nini. Kwakuseka mumwe wako nekushorana nevamwe wako. Kwaku ndo kunonzi kuseka ikoko kwauri kuita uko. Kuseka kuti hai maenda kwamamboka ndokukaurisai zvakadaro. Ndozvauri kundudza. Handisi kureva kudaro. Handisi. But situation yandiri yakandiomera mukutaura chokwadi. Wow. Rurimi rwako runobva rurimi rwako nechiso chako runopa mhinduro yezvizhinji zviri muhana mako. Saka ndakubvunza kaviri kuti nditaurire zvine ruremekedzo kuvamwe vako vawaishanda navo. Uregere zvokutsvinya zvauda kundiitira izvo. Kuona mambo vachiramba vachikubvunza vari kutaura zvinhu zvinenge zvine musoro. $20 pamwedzi haiti. Saka iwe ukatadza kutaura vachakupa mari yekuti unobhadhara yakati. Saka handisi kuona uchazofarira. Uchazoona kuti mambo vakudzvanyira. Taura zvinhu zvinokutsa mambo. Dai wakaramba uchibhadhara kubva February kutaura kuti une mari yako pamwedzi yasara kana $500. Kazi pamaikanda waitokukwanisa kukanda $30 pasvona. Ufanira kukanda $100 pamwedzi. Iko ndikwakubhadhara kuti 20. Unoti hazvizvi ukangura pachena kuti hausiri kubhadhara chete. Ukanda waivana iko ndikwakubhadhara ichawanika. Haisi ndeyekuti handidi. Ndakatomboenda makavo ndikanotaura navo. Ndikati mari haasapozi kuibhadhara. Haachazi murume wangu. Because baba vekumba kwangu vakaramba vakati mari handiibhadhari. Nekuti mari yandakabhadhara yese kumukando kwenyu yakakwanisa kukavha chikwereti chemunhu wese. Saka handikwanise kuibhadhara. Ndofunga kana ivo menyakabva pavakauya kumba vakanzi takurai mukadzi wacho muende naye. Nomashoko avakaudza kunzi ndova nechikwereti chenyu chitakurai amelibhati vacho muende navo. Ndopandakazoenda kumba kwavo nchiedza kuda kutaura navo kuti murume anokanika ivo anotengesa madhishi. Vanotoita mai maraundi vanawo. So apedza vakatoshiya dzimwe mari dzavakashiya. Zvokunzi ndakagara handina chandikuita. Vanogara vanotengesa madhishi murume wandimakanika. Paakauya achitora mari yemukando vaitoti vatumwa nemurume kuti vatore mari yakawanda turaita bhizinesi redu. Vakatenga rori ravakatenga risina kubvira rafamba nanhasi ripa dust. Rori remajecha ndoravakatenga nemari yemukando yekuti ndizoshaya mari imwe ende pamukando ndinda ndiri highest chitengesa nzungu dzangu chikanda ma100 yanchitoita zvokuwarira kuti kana ndazopiwa mari yangu ndoitawo something paumba. Saka zvese zvakaenda musango. Rurimi rwenyu rwokutsvinya kwamuri kuita rwakwa. Bvisai rurimi rwenyu rwokutsvinya kwamuri kuita kumutaura chokwadi. ndiri kukutaura mambo. Madhishi anotengesa Kana madhishi. mauya kudarira mamboka hamuna kuenda kuchina. Mazvinzwa? Ndati hamuna kuenda kuchina. Kwekuti munonoudzana nhema dzenyu mosimuka moenda kudzimba. Kutaura kuti 25 months muchibhadhara zvinobude makore mangani tatoweka zvinobude Kubhadhara $200 pamwedzi pega pega mubhadhare mari yepera. Handikwanisi mambo. Ndo zvandareva. Bhadharai $200 pamwedzi. Ndinongoya ndichatacha zvinhu mumba kwenyu. Kana vasina kuibhadhara munongoya mundudza ndovapa mapepa toita zvinotera. Ndotenda. Bhadharai $200 pamwedzi. Handikwanisi. Ndatopedza. Handikwanisi. Ndati handisi shamwari yenyu ndatopedza. ndokundomemusana